Varume veZimbabwe, mapurisa masoja, musapindire nyaya iyi. Sevanhu veZimbabwe vagadzirira nyika yavo, muite basa renyu yekubata matsotsi chete. Musapindire politics. Musapindire politics. ZANU-PF vatoraya nyika yedu. Vasiya vanhu vagadzirira nyika yavo. Kana muchipindira nyaya dzepolitics, musopa ZANU-PF vanobudiswa muchigaro, imimi futi muchatongwa. Vanhu veZimbabwe vaneta nekunyeperwa nekuraiwa nevanhu veZANU-PF. Geza, kana muchiita nyaya dzenyu sevanhu veZimbabwe, tonga vezano. Ipati yenyu, vatokwadza nyika, gadzirira nyika. Musapinde vanhu vapinde politics yekutamba. Inini ndakabva ikoko pamusoro pedzepolitics dzenyu, muchidzvanyira vanhu. Ndapota masoja, mapurisa, ita basa renyu, musapinde politics. Support, gondo arishaye, ita basa renyu, sunga matsotsi. Sunga mapoliticians vari kuita kuti vari Mwari, vasiri Mwari. Tonamatira Zimbabwe, masoja ndapota. Seya politics. Munoziva vari kunyepera vanhu. Enda kumabhesi yenyu, gara ikoko, musapindire mumataundi. Mapurisa, seya vanhu vaite basa yavo yekuchenesa nyika. Ndapota Mwari, chengeta vanhu veZimbabwe, budisa ZANU-PF.